ipindire padeni. Ivo kukaruka vasvika vakudhadzisa madzini onse chamwari. I don't want peace. I want problems always. Harikotaka madzibaba. Twagaitike kugadzirisa nyaya dzacho manje izvozvo. Nditsvage madzibaba ndozvinozpaka kunyangwe une mastress anopera. Aiwa imimi makanyanya gore rino imi maswotsi munopedza. Une muhati wesando idzo oyi vasingaone kugona vaone vasingaonewo fura imboni. Ndinazvo madzibaba. Akakwana turu. Akakwana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aiwa akakwana zveshu. Ndiri. Saka chinichi saka ngedzai titi mnamata. Tsono idzi mama akatoteiwa madzimai idzi dzachatokubaisa mama dzatobaiswa netsono. Saka regedzai ndoita munamato yenyu kusango. Saka chero tikachirongedza pasina kana dambudziko. Aiwa chero mukachirongedza apa ndakutonoita munamato wenyu. Watonaka apa. Zvinhu zvatonaka apa ndakutonoita kutonoita munamato wenyu. Hata kenzo. Haini nhasi handishandi. Zvine zvandisaka nairo sendi nezvandatenga izvi. Handi mati madzibaba pasina apa problem. Aiwa problem apasina ndakutonoita munamato. Aiwa regai ndirongedze pamwe ndikona kungotengerwa shoma ndikwana ndabvisa iyoyi. Ndotongoshinga zvino ndingadii ipapo. Ngandotora zvekurongedza. Mari iyo ishoma yandadobudisa pamwe ngadzoka. He shot you. Banda. What do you Max? He shot you. Madzibaba endi bar. Uketa chi mai vai ndira vakadzapa. Aiwa vakandiprofira zvakandibowa. Uketa ndatobata bhipi rangu bhuwa. Aratoti madzini bhora tokabira jeti paya. Iva kusvika kundikrosera vakutondirambisa musiwo endiyangodiwa. Baba madzibaba. Adangodiro mari yavo. Saka manje mari yavo ingatoka ikacha zvokuti vanorwadziwa nayo. Ova mari hazvisi zvedu zvatisi taishanda. Zai rakambondiwa. Ira ndotakadini. Ndozva mari yavo sina kushandira inonaka. Ndikamchembereka akatunza kumadhizi ndachipa ungataramba kapanda kuti zvinhu zvese izvi. Usiku hutatu. You want to make money. A bad boy. Madam, this boy would have used you to make money.
chikafu ndizvo mahara izvi. Wanyaka. Nditadza kunatozorya chikafu zvakanaka nazvo. Abado vanokasira tezvika. Iwe, mai vai ndoda wapizza. Kwete mbicha. Ine mari yao ndoda kuidya, asati tatanga togadzira chinhu. Dr. Max Matspawa. Mune chokwadi here nezvamuri kuita izvi? Mune shuva yekuti dyira mari yangu imimi? Dr. Max. Mune chokwadi here nezvamuri kuita izvi? Saka mandidyira mari yangu nditengesa zvinhu zvamusati muda kuzodya panapa. Ndokusangomena nezvamunamati wangu Matspawa. Mazova mune chokwadi hapana kwamuri kuenda. Hapana kwamuri kuenda. Dr. Max, mirai ipapo. Mirai.